Satale Grenya doing Samba Mona and Kupai Utungamiri Waiko Kuaj. Satale Utungamiri Waiko Kuaj. Waga Waimura Tamba, Dosa Kamilashaki, Ujiti, Nyayo Yasu, Sabatu Memory Saga, Alfizoti, you ended up living Sambega Wanan. I don't know, Sabatu Kunamangu. Wanan Kansela bachiti ayo msatonge nyaya hiyo yabina kutongelai uyu wacha mangala ndiye watirikuda kuno uya mangari wa uyo saka ngoze kutawo ilenge kuti andi kutotsagawo wacha mangala yekuda kuno kunenge bati zorera wacha mangala wetu asa ile chupita ni nyaya yenu inotaka tombwa hiyo hainachopita ni nyaya yenu yedu ilikuti Tashinga Mangongonda, Yemu Mangari, Achipa Kwakutonga, Achimangarira, Jelas, Changanuka, Ukuvecha Famu Sentinari. Klebu Ichiti, Jelas, Uyapa Beripedare na Changamire Dotito, Upindure na Uyako, Yekudanana, Nemuzimai wangu. Jerry, Uyapa Beripedare na Changamire Dotito. Upindure na uyako yekudanana nemuzimai wangu nawe changamire makungoti right hey ngoma tipire tizi pamusoro y'ibidari inini adzimai vangu ndakavasetera foni kodivheti ndaigara kuvanetsana navo kuti imimi sei nhamba dzouyu dzikuramba dzipinda mufoni menyu mutanyadzei vakati vasutara navo vatazoramba tichinetsana nyaya Aramba tichinetsana nyaya iyi adzimai vangu bvawatiza bvaenda kwaatete vavo tanetsana nyaya iyi foni yemukomana yaichaja kumba kwangu vanaona mameseji anyona akadzi vangu iri mufoni momunhu kunzi waedza kufona netiweki ndainetsa vandazoseta audio kufoni yemukomana uyu vandatora audio yandinayo maererano nemukomana uyu iri mufoni yavaitaura nevakadzi vangu ubouna ndombouna wanditi zvakanaka yatende kuno mukomana naui mukadzi wakandidana pamusoro ngamira mukadzi wakandidanane naye but inini nemukomana uyu taigarisana taigara pamba ichandaija inini ndochawaija avo mukadzi wake ndichiwaona ndambuya wangu ndaitotamba nawo iye achitambawo nemukadzi wangu ndambuya wangu andinambobvira ndadanana nawo but ndambuya wangu taitofambidzana taitopisa foja tese chaija iye akadzi wedu wese aita wakabuda taigara tiri 2 but ndakazonzwa mbi yangu andipindukira kuti ndikudanana nemukadzi wake chinzwa unzwe watiwa udanana nemudzimai wake anditi chinzwa unzwe uye atane umbowo hwainawo unojekesa kuti udanana nemudzimai wake isa umbowo pacheise ojera mukadzi wako ari mwena ndakatumira kwaatezvara musadombo vakati vari kuuya kana kuuya vari kwatezvara vakutiza mutana vantaona vakatondoonga pafoni vakatotiza pavakarongedza vangati naye achitomufonera ndikurufu kuno saka vakatiza nawo iyoyo ndio nyaya vakatiza iyoyo ane makorokoti naiwe angu yakamsungura danani aiwa danani pawakarongetsa iwava wabuda vachiuya kuno kudutira wazondifonera kuseni bwatenda nonitarisira kumba kwangu foja yangu iri kumba ndopandakaenda ndopandakasangana nevakadzi wavo vandatozova foni pandavabhipa vandatoti akadzi wenyu akuita se wakurongedza bwatoti wasiya waite se waende ndokufunga kwako vakatizei amene zvaine hapane nyaya wakanetsana isiri iyoyo pane zvaikunetsana kumba kwavo tipe chidimo chidiki chonyaya yakanetsana kumba aina handisi kumboiziva zvangu ukazafei kuti pano nyaya yakunetsana kumba kwavo kusaziva kwete kuti iwe nayo yekuti ndikudanana nemukadzi wake yakatozobuda mukadzi wake ari kuno iwe tipe tono wasvika here pano ndasvika inoita lauda here ainyanya ini What? Hello?
Ini pano unazombodzera kuuza tikuna zona zotsvaga chaizvo kumberi kumbeisereke zvimwe kumberi zvinani zvinonyatsotiga
kuri zvimwe zvakadarika ndo umbo wacho watu umbo wani kunza atinogona kusiyana wanza pavakazosangana vachitakambodayi nokudai takaita here takadanana wanza sei manzwiro wakaita wewe ya pavataura kuti pandakafona nchiti chichi amene vaifona nawo chiti chichi nemukadzi wangu iwe wanga uchingoti hapana zandoziva ndiwe here waitaura nomukadzi wakona ndaitaura nawo nekuti wanga ndambuya ndiwe here waiti zvavakutaura zvekutuma kuti ndizviite nokuti ava ndiwakataura wega kuti handinini kudana rapindwa mubvunzo ndiwe here waitaura kuti zvavakutaura zvekutuma kuti ndizviite ndiwe here waitaura kuti koimi mune muchidzokerana niko munodzoka ndiwe wauda kudzokerwa ndiwe mukadzi wakupihwa wakandipa kamukadzi wakanditanzi kudana nambuya saka ndokupiwa kwake saka kana wapiwa kuda kuti wakuzadzikidza aiwa ndokupiwa regai tinogona kupedza nguva asi maonero anogona kusiyana nemanzwirana andichitawo inini samama nyaya ndeyekuti vanhu havanga vasati vakunatsunzi vakudanana zvokudanana chaizvizvo ndosaka manzwa mudzimai achinatsotaura kuti uda kuzviita kunani uyeti ndinogona kupedzisira ndazviita nekuti ndivada kundituma kuti ndizviite uyaitoramba mudzimai kuti uda kuzozviita kunani zvinezvo saka zvareva kuti zvishuwa musikanzwa yakanyanya yanga isati yaitwa kuti anozotarisa zvidiwa kuti uyu zvishuwa ishamwari neshamwari ndikahukama kavari kutaura asi ndazotaura chokwa chaizvozvo vanhu havanga vasati vanatso because dai zvava zvirimo mudzimai akadai zvatoradza zvega kuti pane kudanana kwanga kuripo zvikunzwira magoromondo asi uyu tifanira kungurwa neshama kuti asazozvipamidza kuti zvokuza kuti kana ari mukadzi wemunhu haapana kuti kuita zvaanga akuitaura taura izvozvo nhasi unani mudzimai azosvika pakutiza nenhau idzo dzaitoziziva kuti zvakangozikana chete nababa hazvina kumira zvakanaka saka ndiri kuti zvichida semadzimambo hatingoti munhu abatwa munhu nemuhuso abatwa but tinoda kutarisa conversation yanga ichiitwa vachipindura nemudzimai ende kupindura kwacho vatombota kuti ushamwari hwedu ambuya nani zvakuti uyu anga akatosununguka kuti anogona kutaura chero kana zvinyanzi kana chii because aiziva kuti mune zvamaitomboitira sematauriro anga achiita saka tati isusu regai murume uyu tasazozvipamidza iwewe ndinoda kuti uzongobhadhara mombe imwe chete yandinoda kuti uzobhadhara kune murume uyu imwe chete yandiri kuda kuti mangwana usazozvipamidza kuti nhasi imba yemurume uyu yanga yakupara pamusaka pako saka ndiri kuti handina zvinhu zvandiri kuda ndikuda mombe chete ineyari mombe iyoyo uzopa murume uyu kuti usazozvipamidza kuti zvokudanana nevakadzi vevanhu uneyari mombe iyoyo yandiri kuda chete imwe chete hauna chinachaona chasi toda kuziva kuti mombe ine yari ndibe murume uyu onda sei hautaure nawo kati amudare da kuziva kuti unovaparire mombe yavo unotaura nawo uchataura nachi yemudzimai yakaenda uona unga yakusekerera naiko uri kugara kupi wauri kugara
Auya nani? Wawaya nani wewe? Wewe nani? Mwana mkomo wangu na nasibu wangu. Ndio wena. Regai ngonyore panopera 3 weeks. Murumo we hapa nabadira mombe imwe chete kuti asazotamusikamu kwa kuti kutokorota kupamudza kuti anyenge wakadziwe vanhu. Ndoda mombe imwe chete yaunozobhadhara panopera mazongo matatu. Zvinonzwika. Kana iri mari unotsvaga 350 yekupa murumo. Panopera 3 weeks. Iyo panopera 3 weeks uyo utore mombe pano. Zvinonzwika. Ubhodhora nemari kwedare wakakwirisa. Wazvinzwa. Panopera mazongo matatu. Yapano nemari kana kuti mombe. Ipe murumo. Wazvinzwa. You don't say now. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.